Unoona manje challenge yatinayo vana veZimbabwe, munoona challenge yatinayo panapa. Challenge yatinayo panapa ndedzimwe mbavha. Hatifanirwi kuti tifambe tichienda kumberi tisati tabuditsana pachena chimiro chezvatinazvo. Handitika nekuti mbavha idzodzo dzikaramba tichidzisiya dzicharamba dzichingoendera mberi dzichiita zvadziri kuita nevanhu. Handiti muri kupaona manje. Ndakambokuudzai ndikati vanhu vari kuita basa rekuya panapa nemazita ana Advocate Nelson Chamisa vese vachiva vachidzosera nyaya dzakapera kudhara dzemazita ema-opposition party. Vanhu ivavo vari kuita basa rekugadzira maorganization avo, magroups amheno tumwe twavari kuti tumaorganization tukupi twacho twavari kupa mazita asingazivikanwa, zvekuti ukazvijoina izvozvo vanenge vachipa vanhu maforce hope vachiti tiri kudai so, tiri kuzodai so, kuti titore nyika yedu back pasina kana chinhu wani chiri kutomboitwa. Handiti mazvinzwa. Ndine vanhu vakawanda vandakabvunza panapa havana kana kutombouya vachipindura, ene ndinotoda. Handina munhu wandinotombotya inini kuti nditaure naye. Handina kana munhu wandinotombotya kuti auye panapa achitaura point of view yake. Handina kana basa nekuti hanzi unouya uchizondiopoza uchiti kudii. Ende ukatondiopoza manje ndo pandinotowana zvekutaura ipapo, ndo pandinenge ndichitowana simba. Ndo pandinenge ndichigadzirisawo mistakes angu kuti ndizive kuti pane pandiri kutadzira vanhu here kana kuti pandiri kutadzira revolution. Manje ndikapashaya kana ndinodzika kwauri zviri very hard. Handidi kutombokunyepera. Ndo zvinozoita kuti uzopedzera wakundiona kunge ndiri munhu asingakwanise kutambika naye zvakanaka, because handidi munhu anokanganisa vanhu. Chinhu chinondirwadza ihama dzangu dzamunenge muchidyira mari imimi, nehama dzangu dzimwe dzamunenge muchiwodza moyo, zvokuti munhu anopedzera atoluza hope achisina kana basa nerevolution. Vanhu vemuZimbabwe vakarwadziswa kwemakore nemakore, 47 years dzese vanhu vachirwadziswa. Nhasi makuita basa rekutanga kuita basa rekuwabira panapa mari hamunyaremi. Kuita basa rekuda kunyebera mazita ana Chamisa panapa, Chamisa this, Chamisa that. Chamisa chituna here, akafa here Chamisa munoya muzoda kuzotaurira on behalf of him. Chamisa kana achizviziva kuti zvakuita kuti nditaure anoya pano achitiudza panapa, achiti adresa, achitiudza kuti zvinhu zvakamira sei. Kwete kuita basa roda kumanikidzira kuti hanzi tisiye titaure zita, tishandise zita remunhu akanyarara. Musiyane nenyaya dzamuri kuita dzekubira vanhu mari dzamuri kuita idzodzo. Muzazopamidzira futi kuya panapa muchiita basa rekugadzirisa tumagroup twenyu netumaorganization muchidoneterwa mari, fidha vana venyu nemari dzekubira vanhu makonimeni. Izvozvi pane mumwe munhu arikuita basa rekufamba panapa, mumwe akambenga anyarara adzoka, chinchinyi ndakambozvitaura kuti Geza hana kana chaakanga achipa vanhu, uchipa vanhu tumaforce hope tusina basa rese. Ende vanhu ivavo vakangwarisa sereka vanodherera Chamisa. Ndosaka ndakudhifenda Chamisa wacho manje kusvikira Chamisa azouya ataure ega pano. Pasina izvozvo panapa pana munhu anouya panapa achikokosora zita raChamisa panapa zvisina musoro panapa. Tinonetsana. Ndokutaurira chokwadi, tinovaudza vanhu chokwadi vamuri kubirawo. Izvozvi tine problem yemumwe aita basa rekupa vanhu maforce hope panapa. Muita basa rekubira vanhu imimi muchitaura nhasi panapa, vamwe vanouya achikotaura nezvematribe, vachisikoisa vanhu influence yetribal segregation munyika medu musisu muZimbabwe muno. Handitika uyo uchiita basa rekubira vanhu mari mudhara iwewe, uchiita basa rekubira vanhu mari kaiwewe, uchiita basa rekubira vanhu mari, uchiita basa rekubira vanhu mari, uchiita basa rekutaura vanhu nyaya dzekuti hanzi chinchinyi mabumbwa this mabumbwa that. Ndakambokupa warning mudhara iwewe nenyaya yako yekubumbwa vanhu iwewe, uchipa vanhu mazita nemutupo munyika mawe iwewe, uchiita basa rekutaura zvinhu zvisakana nebasa rese. Mune mari dzevanhu vamuri kuita basa rekutora. Takataura tikati vanhu ngavaite donation yekuburitsa mumwe munhu asungirwa kutonga matongerwo enyika, munhu ari kutotamburira vanhu zviri pachena. Mukatanga kugadzira tumagrupu twenyu kumakona kwamuri ikoko. Handisi kuzvitaurira nyaya yekuti ndapererwa kana ndashaya zvekuita, pandoda kungoti ningoexposa chete chokwadi. Kana munhu uine nharo, taura iti bufu maV11 akandwa apa, tione kuti munozozvigona here. Munoita zvinhu zvekutamba imi muita basa rekupa vanhu maforce hope panapa.
kuunganidza varume vakuru nevakadzi vakuru muchivanyebera kuti hanzi mimi ndimi mazimbabwenzi chaiwo chaiwo, vamwe vese havazi mazimbabwenzi. Uyo mudhara anonzi Jeff Judah uyo akadzoka uyo achitaura nezvenyaya yemabumbwa yaanonge asinganyarare. Nhasi ngaatitaurire kuti mabumbwa ndiwanani waari kutaura kuti hanzi mabumbwa. Anozviti ini ndiri mwana waseke mutema, ndiri mwana wanhingirikini. Nyashanu paakauya muZimbabwe haana kubva nekuzambia uko. Ndoda kuti udzoke panapa Jeff Judah uchitaura nyaya kuti akukuda manje. Wakamboya panapa uchituka Traore. Inini ndiri mushona shamwari akatofanana newe. Ende kushata kwazvo futi ndiwe rudzi rwako. Da kuti tipedzerane. Nekuti ndiri mushonawo futi. Kuita basa rekutuka vanhu. Izvozvizvo vanhu vari kuita basa rekuramba kutera revolution. Waita basa rekutaura vachiti hanzi imimi mashona, imimi muri kutituka isusu muchiti hanzi vanhu vanobva kure. Mandevele vari kutaurawo vachitaura vachitoti tinotaurirwa isusu pachena, isusu nemunhu anogara achitaura achiti munhu asiri muZimbabwe ngaanyarare. Saka muZimbabwe macho tinokubatsirai sei, tinopinda sei murevolution. Tine challenge yatakasangana nayo mazuva akaitwa scandal yekudyiwa kwemari dzanyoka yemabhunu. Vamwe vanhu vakabva varamwa vachisina kana hope yekutombofungidzira kuti kana revolution kana kuti chii chinogona kuva set free. Nenyaya yevanhu vanoita basa rekukuruka vanhu mari dzavo panapa zvaitwa nana Gamba. Izvizvi kune mumwe munhu anoita basa rekuunganidza vanhu achiti imimi ndimi mazimbabwenzi chaiwo chaiwo. Zimbabwe inogumira papi konhaiwe Jeff Judah? Toda kuti utitaurire kuti Mashonaland yega ndiyo Zimbabwe chete here? Tibve taziva kuti vanhu vari kuManicaland, vanhu vari kuMatebeleland, vanhu vese vari kunana Bhinga kwese uku, Manambia ese ari kunana Vic-Falls kwese uku, takabaya takananga kunana Kariba kwese uku, havana kana basa. Utiudze iwewe. Takuda kuti tichiziva manje kuti anonzi maZimbabwenzi kana kuti Mashonas acho ndeapi? Kana kuti anaseke mutema chete ndo wega here manhingirikiri, ndo wega here mashona emuZimbabwe? Tibve taziva kuti Zimbabwe yakadivhaidwa kugumira kupi nekupi. Tibve tazviziva. Muri vanhu vekupi mimi muri kuita basa rekurwira Zimbabwe kuMashonaland chete, Zimbabwe isingasvike kwaMutare, Zimbabwe isingasvike kuKariba nekuVic-Falls. iZimbabwe yekupi koyo isingasvike kuBeit Bridge. iZimbabwe kwani isingasvike kuna Zambezi. Zimbabwe isingazive kumachipanda kubhodha uko. iZimbabwe kwani iyoyo yamunotitaurira imimi isina mandau mukati. Mandau akabva nekupi? Kana muchititaurira kuti hanzi vanhu vamabumbwa. Mandau akabva nekupi? Mashangano akabva nekupi? Mandevele akabva nekupi? Kana muchitaura kuti vanhu mabumbwa. Iwo mashona acho akabva nekupi? Kuita mafounders muZimbabwe azvirevo kuti ndimi maZimbabwe ari better than mamwe maZimbabwenzi. Muchiita basa rekutora mari dzevanhu uko, muchiita basa rekuita zvinhu zvisina nebasa. Ndinovenga vanhu vanoita basa rekudestroy revolution vachifidha vana vaone mari dzekubira vanhu. Endi vanhu ivavo kana vakubva ikoko manje vanenge vakutanga kuchema vachitaura kuti hanzi isusu hatichisina hope nekuda kwekuti vanhu vari kuita basa rekunhingirikina. Isusu takataura kudhara tikati hakuna imwe revolution iripo inonzi Geza revolution. Vanhu vese vanobva kutera mune zvinhu zvakataurwa nevanhu vakatungamirira nyika ino iyi kubva kwayo mumaoko mevapambe pfumi mevarungu. Kwete zvekuti hanzi Mandevele kana kuti hanzi Mashona. Zviri kubva kupi munyika medu? Hatidi vanhu vanotaura zvinhu zvisina kwazvinobva. Muri kupa vanhu maforce hope imimi. Muita basa rekutora mari dzevanhu. Ndini ndatokutangai. Kana uchida tinosangana ipo paCoolient apa tibvunzane mibvunzo. Ndine mibvunzo yakawandisa kwauri mudhara iwo. Nemumwe anoita basa rekupengereka achingoita basa rekungotaura nenyaya yeadvocate Nelson Chamisa vasina chavambotaura, vasina chavamboita, kuda kuita basa rekuda kuurayisa mwana wevanhu. Munofunga kuti akafa here? Tiudzei nezvaanatsvangirai wakafa kudhara-dharawo. Ndo wamunotaurira on behalf of. Kwete munhu mupenyu munoita basa rekuuya nezita rake panapa. What is that? Isusu tiri veGeza revolution makambotiona tichingoita basa rekungoti nhasi vaGeza vazodai, vaGeza varoda kudai, vaGeza varoda kupa vanhu pfuti varoda kuzodai sezvamunoita basa rekunyebera Chamisa panapa. Muchiye panapa muchitaura nezvaChamisa muchimunyebera panapa. Muri kuti vhiringidzira nyika yedu imimi
tiri kutambudzwa nezvigananda apa. Imi muri kuuya muchitambudza vanhu muchiita basa rekuvabira mari, muchiita basa rekubhombesa dzimba dzevanhu, muchiita basa he nhasi Job Scaler azodai, Job Scaler this, Job Scaler that. At the end tozopedzera takuona kuti vamwe vanhu vari kuita loss, imi musipo panapa muchiita basa rekuwana mari nesocial media, muchitungamidza mazita evanhu. Ndo zvinhu zvandoda kudzima izvozvo, and ndicharamba ndichikutaurai kusvikira masiya system yenyu iyoyo, kuita basa rekufidha mavana venyu nemari dzevamwe vanhu, nedikita revamwe vanhu, fidha vana venyu nelosi dzevamwe vanhu, muri kufidha vana venyu neropa remhuri dzevamwe vanhu, riri kudeurwa vanhu vachiurayiwa, maproperties avo vachiluza. Basa rekuuya muchitungamidza mazita evanhu panapa, muchitora mari pasocial media pano. Gadzira kumagrupu twakasiyana siyana panapa, chita basa rekugadzira tugrupu twakasiyana siyana panapa, muchiti vanhu mimi toda kuti tizodai, pane zvataronga zvinozodai. So mubvunzeika uyo wacho uyo ari kukutaurirai mimi kuti imimi mashona ndimi muchazenge makuzotungamira nyika yenyu. Mubvunzei kuti mepu yedu inenge ichigumira papi zvatiri isusu mashona, nekuti kumwe kwese kana Zimbabwe chinge yasunungurwa tazoitora, kumatebhelendi kunoda kuzoendwa, kumanikaland kunoda kuzoendwa, iwo uchitaura kuti ndiri mushona, ndiri muzezuru, uchitaura kuti hanzi mazezuru chete ndo anokodzera kutonga nyika iyi. Hakuna munhu anokodzera kutonga nyika. Chinotonga nyika equality of leading qualities emunhu. Ndosaka muchiona tichi vanhu vachiva vakazovhotera advocate Nelson Chamisa, vakanga vaona kuti ane kodzero, havana kumbobvira vakambotera kuti mwana wekupi kana kuti mwana wekupi, zvamunoya panapa muchititaura panapa chabasa rekuda kunhingirikina. Handisati ndakamboona vanhu vakazungaira munounganidzwa nemunhu achikutaurirai nyaya yekuti hanzi nyika inotongwa zviri tribal. Nyika inotongwa zviri tribal, kana makuzoti mimi muda kuzotonga, ko mukanzi musatsike kuno kune vanhu vekwaRusape nevekwamutare, muchaita se? Ko mukanzi kumatebhelendi hamutsike mimi mashona acho, mimi muri kuchita mashona, muchiunganidzwa pasi pemuti nemunhu asina kana even maV11 ezvinhu zvaari kuita zvayo, muita basa rekuudzwa nemumwe murume, kuita basa rekumudhonetera mari. Mangwana mozotanga kuzoti hatidi kuzonzwa chimwe ndimunozoya panapa makuya muzotuka revolution, mimi matadzirwa kumagrupu kwamuri ikoko. Makutanga kuzopedzera shungu kurevolution, muchituka geza revolution, mapedza kutorerwa mari nembavha dzenyu ikoko. Takataura tikati vanhu endai kurevolution yechokwadi, revolution iri straight yevanhu vasingatomboda mari dzevanhu. Muri kusiyana nazvo muita basa rekudhoneta mari dzisi kukupa vanhu mari vakaremara here vanhu vamuri kupa mari avo. Zvatiri kuita isu kuno kugeza revolution zvitori nani, nyoka yemabhuni akasungwa, mhuri yake iri kutambudzika, zvinhu zvese zviri kutonyatsooneka, tiri kuuya nezvinhu zviri pachena. Zvatiri kutaura kuti no, ngatibatsirei mumwe wedu, mwana ari mujeri, mwana ari kutambudzika. Imi muri kugadzira tugurupu uko twekukanganisira muchitadzira vanhu, zvokuti vanhu vanozosara vaora moyo, vapera moyo, kuzoda kudzosera vanhu ivavo munzira chaiyo chekuti vanhu vazonyatsonzwisisa nezverevolution yechokwadi, vanhu havachada. Ndo zvatakaitwa futi last time apa pakadyiwa mari dzanyoka yemabhunu. Kana paine anenge aine nharo ngaadzoke panapa titaurirane, tionesane. Ndiri kutoda, kana mukandinzwa ndichitotaura kudai, so ndinenge ndichitoda. Ndinenge ndichitoda. Hapana chinhu chinondirwadza semunhu anodestroy vanhu, achiisa vanhu munhingirikinisira musoro. Destroy vanhu, muri kudestroy vanhu imimi. Paradza vanhu muchiita basa rekuisa mari, kutengera vakadzi venyu mota nemari dzekudyira vanhu vasati vakunyatsonzwisisa kuti voita sei, vofambira papi, voita zvipi, votera zvipi. Mwatorera advantage muchiwanhingirina uko, muchigadzira tumagrupu nawo muchivatorera mari dzemadonations ezvinhu zvisina zvazvinobudisa. Chiita basa rekunyebera vanhu. Revolution inotungamirwa nevanhu vekutoti kana vachinge vakutaura kuti tiri kuda donation, vanenge vachida vanoti kutokutaura nezvedonation yakafanana nedonation yemunhu akaita sanyoka yemabhunu. Wamunyatsoona kuti tiri kubvisira munhu mari iri mujeri, munhu ari mujeri. Handiti maloya ari kuda mari yakati, zvinhu zvese zvichiiswa pachena sezviri kuita General Store izvo. Ndo zvinonzi zviri kuitwa, ndo inonzi revolution iyo. Kwete kuita basa rekutorwa mari kuti kumagrupu pasi pemuti apa.
kuita basa rekunganzwa pasi pemuti muchitorwa mari nemunhu pachena chena. Toda kuti mudzoke panapa mutitaurire Zimbabwe yacho yamuri kutaura yemashona chete iyo. Toda kuti tiizive yakabva kupi Zimbabwe yemashona chete. MuZimbabwe mune vanhu vese, Machikunda arimo, Mapfumbi arimo, kana musingazvizive, Mashangana arimo, Mandevele arimo, Manambia arimo, Matonga arimo neMatsonga arimo muZimbabwe, Maxhosa arimo muZimbabwe. Muti hatizvizivi neMasutu varimo muZimbabwe. As long as they are holding Zimbabwean citizenships, MaZimbabwe, those are Zimbabweans, those guys, those people are Zimbabweans. Kwete zvokuda kuti taura panapa nanzi ye mashona chete, ye this mashona that, ye ayo mabumbwa, ye akazoda so mabumbwa api yo neteteguru wako akabva nekuzambia uko achipinda muZimbabwe. Zvino zvakabva nekuzambia uko hazi mubumbwa. Chii chinoshamisira pakuva mubumbwa, chii chinoshamisira pakuva mubumbwa. Mubumbwa ane nyanga. Mubumbwa ane mapapiro anobhuruka mudenga. Yeah? Mubumbwa anodyiwa here? Mubumbwa mubumbwa pakuita sei? Kuita basa rekuti tukira vanhu panapa apa. Siyana nekuti taura zvinhu zvisina nebasa remu. Chiunganidza tumagurupu twekutorera vanhu mari. Ngazvinyararwe zvinhu zvamuri kutaurira vanhu uku. Taurai nyaya dzenyu idzodzo musingazotore mari dzevanhu bheta. Dai muchitaura musingatore mari dzevanhu. Imimi vanhu imimi mutorwa mari ikokoko musazouya kurevolution muchitituka imimi. Muchiti takakubirai mari, munozodzokerai kuvanhu ivavo mozovataura kuti makatibira mari dzedu. Kwete kuzoti hanzi kana mazoona kuti makuuya kuno makuita basa rekutaura kuti takapera moyo, makabvira kare muchititorera mari, tisina mari dzatiri kutora kuno kurevolution kuno. Tinozvishandira izvo. Yeberwa nevanhu venyu ivavo vachikutaurirai kuti nyika inotongwa netribal segregation. Makazviona kupi kuti nyika inotungamirwa zviri tribal green? Makazvinzwa nani izvozvo? Tiri kubatana kwevanhu vakazi munhu wese a holder of a Zimbabwe citizenship ndiye munhu anonzi ndiye munhu ari kudiwa paground, ari kudiwa izvozvizvi right now patable kuti titaurira toita sei nenyika yedu. Otitanga kuti taurira sina basa. Hey mabumbwa this mabumbwa that. Imi mutitire mushe imimi. Tabasa rekutaura nenyaya dzana advocate Nelson Chamisa muchitaura nyaya dzekuda kuvanyebera vana vevanhu. Musade kukwadzisa vanhu apa. Nelson naJobs Kala vakasiyana papi? Mumwe wake akapwanyirwa imba izvozvizvi. Makutanga kutekiteki nezita rake panapa. Ngazvinyararwe. Mukationa tichiramba tichidzoka tichitaura panapa apa. Tenge titori nepressure zvamunenge makuita kunzoko. Namakufarisa. Farisai muchizwa pekugumira imimi. Motora advantage yekuti vageza vakauya vakati vanhu takai revolution. Isusu tikatanga kutaura nyaya dzerevolution. Makutanga kutora advantage iyoyo muchigadzira tumwe tumagurupu twenyu twekuti opoza muchiita basa rekutorera vanhu mari. Chii chakadaro ichocho? Ndini ndatodaro inini uisende client. Kana paina anenge aine nharo ngaataure kuti anodei. Ndiri kutoda. Kwese kwamunotoda tonosangana ikoko ndiri kutoda. Zvinhu zvakutuka vanhu vanonyi zvinonyadzisira izvo kana kuti kuita sei? Hakuna munhu asingagone kutaura zvinonyadzisira. Hakuna munhu asingagone kutaura zvinhu zvinonyadzisira. Asi hatina nguva yekutaura zvinhu zvinonyadzisira just because tiri mashona akakwana. Hakuna mushona anotaura zvinonyadzisira anopfumuka. Tabasa rekuita hasha dzekusvikira pakutaura zvinhu zvinonyadzisira kugumirwa nebrain ikoko. Munhu mukuru tabasa rekutuka vanhu kutaura zvinhu zvinonyadzisira. Tichitaura zvinhu zvisina nebasa remurume mukuru tabasa rekutuka vanhu tichitaura zvinhu zvinonyadzisira panapa. Tabasa rekubira vanhu futi mari pamusoro pazvo ipapo. Ndiri kutoda uya nezvinonyadzisira zvako zvitaure panapa. Asi tinoda kuti titaurire pachena kuti mari dzevanhu dzauri kutora uri kudzisa kupi. Endi watondinzwa. Mari dzauri kutora dzevanhu uri kudzisa kupi? Chigurupu chauri kuningirana chiri kuenda kupi, chiri kubva kupi chienda kupi? Budira vanhu pachena. Isusu takabudira vanhu pachena kuti hatina mari dzevanhu dzatiri kuda, tinoda vanhu kuti vaungane vawande, vanhu vabatane. Chatiri kutongoda chete rubatsiro rwenyaya dzaComrade Nyoka Yemabhunu chete. Ndizvo zvatakaudzwa isusu nevakuru vedu isusu. Kwemi mari dzevanhu dzamuri kutora time and again ndedzechii? Kwamuri kuenda kwacho ndekupi? Fidha vanhu nedikita remamwe vanhu vari kutambudzika. Indawo muchidaro imimi.
ngazvipere zvinhu izvozvo. Dai pasina revolution iyi mungadai musina kuita zvimagrupu zvenyu izvo zvamuri kuita basa rekutaura muchiita zvinhu zvisina nebasa rese. Makawana zvekutaura nekuti tinotaura panapa. Makawana zvekutaura pamusana pekuti nyoka yemabhunu akasungwa. Makawana zvekutaura nenyaya yekuti mudhara wangu akauya panapa achisikoadresa vanhu several times achipa vanhu masignals achiita sei. Mukawana zvekutaura zvakakupai kubuilda masocial media platform nemagroup ekuita basa rekutsotsa mari dzevanhu panapa. Tiri kudziziva nyaya dzamuri kuita ikoko. Ende musatomboita mistake yekuti bvunza maV11 chinokala.